What a year it has been. Thank you very much, Sly Media followers, for supporting us throughout the year. Thank you for your support and continue to support us in the coming year. Tinokutendai chaizvo vatsigiri Sly Media nekuramba makatitsigira. Tinovimba kuti gore rinouya tichange tichishanda nemi zvakanaka uyewo zvakare nekupai zvimwe zvirongwa zvinonakidza. Zvirongwa izvi zvakasiyana siyana hazvinei nekuti zvizvi zvinoitika muno munyika. Patinenge tadaidzwa tinosvika. Kana paine zviviri kana zvitatu zvamunoona kuti zviri kuitika kunharaunda yenyu, veSly Media vasi kuuya ikoko, endai kuinbox kana kuridza runhare panhamba dzamuri kuona. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Nhasi tiri kutaura nezvechi. Inyaya kune vamwe inogona kuti shamisei, kune vamwe vanogona kuchinga kuti aiwa zvange zvatononokwa. Ndina mukoma Billiard panapa kana kuti MadziBaba Billiard. Mukoma paya nenyaya yavo yekuti Bhaibheri riripo izvinezvi vakariverenga vakarinzwisisa. Asi vari kutiwo yakwana nguva yekutiwo kuchinyorwa Bhaibheri remuAfrica kana ndisinganyatsokanganisa. Handidi kutaura zvakawanda inini nekuti ivo ndivo vanoziva kuti nyaya yavo vada kuti ifambiswe zvakaita sei. Mukoma makadi? Tinosimba bongo. Handiti ka? Ari sei masango? Masango ari right. Handiti. Kazhinji kaisi tikangona ndebvu dzakadai soto vatangoti pamwe munhu mupostori kana kuti ifashion. Imi makamira sei? Ndiri mupostori zvedi. Asi handisi MadziBaba, ndiri Baba Billiard. Baba Billiard. Pane mutsauko weMadziBaba naBaba. Baba Billiard. Chinotsaukisa ndechekuti zuva mapostori mafollowers aBaba Nyowani. Baba Nyowani ndiwo akati zuva munhu anofanira kunzwi Baba. Saka pawaidedzwa wakawanda wainzwi MadziBaba ngatisunge itende uko. Okay. Saka munhu akazodedza vanhu kuti MadziBaba ndi Elias Jangara. Aibva kunana Mondoro. Saka Elias Jangara ndiainzwi Manuel. Paakatanga kubata basa rechinamato. Saka akanga achingoziva kuti vanhu vanonzi ana MadziBaba. Asi munhu anonzi Baba. Okay. So amakadai so Baba Nyowani akatidzidzisa kuti munhu anonzi Baba kana ari mai anonzi mai. Haanzwi MadziBaba nekuti ari one. Haanzwi madzimai nekuti mumwe chete. Anonzi mai. Okay. Baba Billiard. Tanzwa muchiti mimi muri kuda kuti panyorwe kana kuti muri kuda imimi kunyora Bhaibheri remuAfrica. Bhaibheri takatorinyora. Oh, okay. Patairinyora Bhaibheri rainzwi God is in Africa. Anzi God is in Africa. Mwari wari muAfrica. Saka chakazoitika ndechekuti pakufamba taida kuti tirinyore tichishandisa zita iroro kuti God is in Africa. Kana tazosangana wakawanda nokuti tichiri kunyorwa nemunhu mumwe chete. Kana tazosangana tawanda tochionesana kuti richishandiswe kuita Bhaibheri. Nekuti zonyika idzi zvadzinoita idzi tinofanira kuti patinoenda kumakoti kana madzimambo kana president achigadzwa haafaniri kugadzwa neBhaibheri risiri reAfrica. Anofanira kushandisa Bhaibheri ratichazogadzira isusu. Alright. RemuAfrica rinotaura zveAfrica zvakanyanya. Saka mukati meBhaibheri iri takarigadzira nzira nhatu tichitashandisa magadheni. Alright. Sataenda magadziro rakati. Fungwa yakabva kupi? Because munhu kana tichitarisa rimwe ririko iri vanhu vanogona kuti tichitarisa upenyu hwaJesus ndo vakanyora vachitaura nezvazvo. Rimwe raitaura kuuya kwake, kumwe kwautaura mararamirwo aiitwa kudhara. Imimi pfungwa yekuti tichinyora Bhaibheri yakabva kupi? Chakaitika ndechekuti patakanga tichingonamata inini tingori kuchechi ndakangofunga kuti ndidzidze umwari, kudzidza Bhaibheri, kudzidza zvechinamato. Saka ndakanotenga mabhuku akawanda. Mabhuku ana Enoki, Book of Jubilees, Book of Zohar. Saka mumwe mukuru anogara mukwekwe anonzwi Nieri Magini. Sosve ndiyakazondiudza kuti yaiwa rasai zvinhu zvese mabhuku aya munotenge Bhaibheri. Saka kana waverenga Bhaibheri nekuti vanhu vakaba umwari. Uyo akati endai munorasa anotonamatawo. Ainamata akashayika izvinhu izvi. Ainamata kupostori. Kupostori. Akati vanhu vakaba Bhaibheri, vakaba umwari. Wakashandisa Bhaibheri. Tsokorera ipapo. Mati munhu akaba chi? Vanhu vakaba umwari. Umwari uhu watiri kushandisa iko zvinhu izvi watiri kuti Kristu chinchi. Ezvinhu izvi uri mumaoko embavha. Wakatobiwa. Saka hausiri umwari chaiwo uri exactly. Saka ndozvataira kuedza. Alright, mirai MadziBaba. Baba Billiard. Akaba kunani? Because kana tichiba chinhu chineni Robert ndochibirwa.
andi kana mchiti akaba umwari wakabiwa kunani akanga aina wanonzi uyu ndiye munhu akanga akabirwa umwari. Kristu iye pachake ndiye aitaura kuti izo kubva pamazuva aJohani kusvika pari nhasi umambo hwaMwari uri kupambwa ende vari kuupamba nesimba. Saka tisati tatoenda kure, Kristu iye pachake ndiye akatotaura kuti umambo huri kutopambwa. Vari kuupamba hwacho vari kuupamba nesimba. 12:13 dzaJohani dzatinotaura. Saka umambo uyu zvawakango Jesu azofa wakazopambwa. Saka mukati menhoroondo tichazenge tichitsanangura pabhuku tichazozvibuditsa kuti wakabiwa sei ende zvakazofamba sei kuti umwari wacho watiri kutaura umambo uyu uchibiwa chinhu chakaitika. Nekuti Bhaibheri ratiri kuerenga harisi wrong, riri right, but chiri kuitika nechoti riri kufanira kutsanangurwa, harina kutsanangurika. Nekuti so kana takatarisa Jesus Christ paakauya aitsanangura zvinhu zviri muBhaibheri kuti zvinhu zvamuri kuona zviri kuitika apa handiti zvakanyorwa, hamuna kuerenga here? Izvi zvakanyorwa zvinoreva kuti aizadzisa Bhaibheri. Pane chikonzero chaita kuti Bhaibheri rizadziswe, ndo chatiri kuti mubhuku iri tizvibuditse pachena kuti chaikonzeresa kuti zvizadziswe chinyi chakaitika mukati menhoroondo yeBhaibheri. Saka Bhaibheri takarinyora kubva kuna Genesis kusvika kuna zvakazaro rova rapera, tochitaura Bhaibheri zvisimo muBhaibheri asi zvaifanira kukontinua Bhaibheri. Nekuti Bhaibheri ratinoverenga iri rine Old Testament neNew Testament, but vanhu vakanyora vakanyepa kuti mune New Testament. Mune Old Testament chete, hamuna New Testament. Saka New Testament yaizofanira kuya kuno kuAfrica, saka ndiyo yatiri kuda kutaura nekwayo zvakanyanya. Saka hatitauri bhuku zveNew Testament chete tisina kutanga tataura zveOld Testament. Tinotaura zveOld Testament tobva taipedza, tapedza kupedza Old Testament tozotaura zveNew Testament. Saka muri kuti Bhaibheri ramuri kunyora, Bhaibheri iri Nyowani riri kuya rinenge rine Old Testament. Old Testament irimo, rina Genesis nana Exodus nemazita azvo iwayo kuti munezenge muchitotumidza mazita manyowani emachapters iwayo. Tinoshandisa mazita manyowani emachapters manyowani nekuda kwei pane zviroda manyorero atakariita izvonizvi riri kusanangurwa zvazvairehwa kuti tirisanangure kuti apa pakanga pakamira sei chaizvo chaizvo. Tiri kuzoona kuti pane pakanyorwa apa, asi Mwari zvavanoita, Mwari vanotaura zvinhu kanokwana kuita kana katatu. Kuti Mwari vanogona kuti tinzi David akatora mukadzi waOria, kana Mwari wakuisa kumberi nyaya yacho vanobva kuti aiwa Jesu Kristu akatora dhongi akakwira naro akapinda naro muJerusarema. Saka mukadzi waOria waya anongomira bazari, David anongomira ari Jesu akwira dhongi. Saka nyaya iri kubva uku yozonotsanangurwa kuti dhongi racho razokwirwa sei, yozobvapo futi yonotaura kumberi kuti dhongi racho ndiani. Saka ndo zvinoita Mwari kana vachitaura. Kunyange edu mukati menhava tiri kutaura izvi nhasi tisingazonoisi nyaya, but pane zvinhu zvakawanda zvandichaisa zvinoedza kuratidza kuti Mwari anotaura kana katatu. Tikafananidza mubhuku raDhanieri, Mwari vanogona kutaura kuti wachiratidza Dhanieri kuti zoona Nebukadnezari kuti anoona chimufananidzo chakareba chine mhando 5 dzakadimbukana, kuti silver, gold, brass, mhando idzodzo Mwari wobva wabva iDhanieri 2 yatutaura Daniel 2:45, Daniel 2:24, tobva pana Daniel 2 tobva taenda pana Daniel 7. Mwari vanotsanangura zvikara zvina, asi nyaya iyi nekutaura umambo weNebukadnezari, weGreece, weMedia Persia, weRome unotaurwa futi pana Daniel 7, unotaurwa futi pana Daniel 8, bari kuchitaurwa Mwari vachida kuedza kusanangura kuti apa panga pakamira sei, apanga pakamira sei, apanga pakamira sei. Ndezvipi zvamunobvumirana nazvo zviri muBhaibheri riri kushandiswa nevanhu iye zvinezvi zvamunoti aiwa izvi zvakabatwa zvakaguma kuti zvakapera? Kana chimwe chete chamungangoti semenzaniso wokuti pakati kana kuti Elijah paakaita ABCD, kana kuti Elisha paakaita ABCD, izvo zvakapera. Ndipapa munazoti aiwa kana kuti nyaya yaJobho aiwa iyi yakapera, haitizokwanisa kuzoiwana muBhaibheri riri kuuya nekuti magutsikana. Zvinoitika ndechekuti muBhaibheri ratiri kuda kuti riri kuuya iri nhau dzese idzi dziri muna Elijah dzese dzakataurwa dzese dziri right dziri, but chatinoda kuita ndechekuti pane pano kana pachibirwa munhu achibirwa vanhu vakanyora Bhaibheri New Testament yatataura nemavhesi, chamukoni tisinganyanya kushandisa mavhesi aya, zvinhu izvozvo hazvimo muBhaibheri.
Azvimo kana MadziBaba kana viti azvimo muBhaibheri isu tine Bhaibheri nemavhesi azvimo muBhaibheri ramuri kunyora raMwari kwera sokuti Jesu paakanga achinzi asumuka aparidza mutemberi akangosumuka akatora tsamba raIsaya hapana kutaura kuti ndiIsaya pesana. Okay. Hapana kuti vanhu pavakabatwa nemweya paPentecoste Peter akanga achiparidza achitaura achiti Joel akaprofita zvakati zvakati haana kutaura kuti Joel vhesi yakati akaprofita zvakati zvakati. Okay, saka muri kuti muBhaibheri Nyowani richauya ramuri kunyora harina mavhesi. Tinoisa mavhesi chatinoisira mavhesi but tinoisa mavhesi asi takutanangura yai kuti mavhesi ndo panobirwa wanhu pakaiswa munhu akati Mwari akati Adamu usadye mutuyu wekuziva chakanaka nechakaipa. Mistake yakaitwa naEva paipa ndeyekuti akangotaurira Adamu nyoka kuti zvakanzi tisadye mutuyu kana kuubata. Mwari haana kuti musaubate akati musaudye. Saka panongonzwi paiswa chinhu badzi kuti musaite chakati chisina kunzwara ndo patanga kubirwa wanhu. Okay. Saka uyo anoshandisa advantage yekuti iwo usitonzwisisa kuti mutuyu unofanira kubata munhu obvumirwa yenyu kuubata chamusingatenderi kudya. Alright. Pane wedhirama taura sura ndizamati Bhaibheri raMwari. Mamuchiti chibhaibheri ratinaro iBhaibheri raMwari kana kuti ramuda kunyora ndo Bhaibheri raMwari. Andimonoziva kuti Bhaibheri akanga ari mascroll. So akanga ari mascroll kudai maGreek ndo akazouya akatora mascroll aya kuna kuvaIsraeri wakabva wagara nemascroll waJudha wakazouya achitora mascroll ayo akazogadzira Bhaibheri. Bhaibheri zinoreva kuti bibhiliya mabhuku akasanganiswa. Saka mukati mabhuku akasanganiswa imomo pane akanga achisarurwa kuti iri hatisi kuzorisa ana book of Zoa panomisa Joshua mvura paipa panomisa Zoa kuti risadoki vanhu pawaishamisika akati zvinhu hazvina kunyorwa iri mubhuku raJasha bhuku raJasha but harimo muBhaibheri. Tikaenda panana kuna Judas 1:14 anotaura zvinhu zvakanyorwa ndo akataurwa nesvikiro raMwari Enoki wechinomwe achiti Jehovha Mwari achauya ari mumago asi bhuku raEnoki wechinomwe racho harimo futi muBhaibheri. Zvinoda kuti wakuchitoona kuti ayo Bhaibheri tinofanira kushandisa izvi tinofanira kubvisa izvi saka kana ratongoshandisa nenzira yakadaro zvinoti haisiri raMwari rari wanhu. Okay, saka ratinaro ndere vanhu. Alright. Vana vakanyora revanhu sekutaura kwenyu vakanga vakatora kumascrolls handiti ndokubatanidza mabooks akawanda vavariti Bhaibheri. Zvenyu imimi zvakanyorwa papi zvamuchazenge muchiisa muBhaibheri ramunenge muchiti raMwari nekuti izvi already zvine umbo hongu kunyange vakasiya mamwe mabooks vakatora pamascrolls vakaita zvenyu imimi zvakanyorwa papi zvokuti kana neniwo ndogona kuzoti Baba Billiard makataura paipa pane renyu ramakaita iri makasiyawo zvakati. Right. Chinoitika ndechekuti mukati meBhaibheri samanzwa muchitana atiri condemn. Panoshandiswa panochinjwa panogadzirwa Bhaibheri hapabviswi zvinhu zvese zvinhu zvakawanda zvakaiswa nezvaMwari but zviri important ndo zvakabviswa. Kana tichiti zviri important ndezvinoprofita kuti Mwari vari kuzoendepi. Okay. Kuti Mwari vari kuzonoradzika kupi. Alright. Nekuti Kristu paanotaura bedza chimufambei. Okay. Tichazofambe pamwe musi pamuchandi pamukana yokutsanangura Bhaibheri racho. Mukana upere tinamba tichingoendera mberi nenyaya asi mibvunzo ndenenge ichiuya. Ndiyo yatinoda. Mati Bhaibheri ramuri kunyora rinotaura kuti Mwari vachaita sei? Vachaendepi? Vachibva kupi? Vanenge vachibva Mwari pavanobva kudenga. Saka vachiuya munyika. Saka pamuchanyanya munenge chiti vari kuenda kupi? Vari kuuya muAfrica. Vari kuuya muAfrica. Wakatouya muAfrica. But vanhu sei vakasarudza Africa? Africa ndo kuna Mwari. Mwari pawakatanga kusika denga nepasi. Wakanga watori kuAfrica. Okay. Idini yacho mubhuku tinoonyanya kutsanangura kuti idini iri kupi? Iri muAfrica. Adamu akanga ari murudzi munhu mutema. Zvese izvozvo zvinoda kuti umambo huri kupi? Huri kuAfrica. Saka zvinhu izvozvo wakazongwa kushandisawa wakazotibirawa mbavha dzatiri kuti dzakauya idzi dzakazoshandisa nzira yekuti tivharwe nekuti zvavarungu basa ravo zvavanoita kana kuti varungu ndo wakauya neBhaibheri basa ravo ravanoita kuvharira munhu mutema
pavanovhara munhu mutema ochema ndozvatakanyora mubhaibheri mubhuku ratinaro. Saka tinenge tichiratidza mastopu mazhinji ekuratidza kuti so munhu mutema paakavhurirwa mubhaibheri chaimo pakapinda murungu apa akafara apa. Munhu mutema akapinda apa murungu akafara apa. Saka bhaibheri patinotaura bhuku iri hatisida kuritaura badzi kuti tinotaura script chidiki. Saka tiri mubhuku takada kunyanya kushandisa mabhuku arinoti zo raGenesis ndo atinonyanya kutaura izvozvi naDanieri naRevelation. Kunyange tichishandisa mabhuku mazhinji but mabhuku iyaya matatu iyaya ndo andinonyanya kuda fevhara anondifadza pakutaura kwaanoita. Nekuda kuti Genesis yaisataura zvinhu zvekuJerusarema, Danieri aisataura kuti akanga ari kuJerusarema, akanga atopambwa ari kuBhabhironi. Nyowani achitaura ari pachitsuwa chePotmasi yeRevelation akanga atori kuchitsuwa chePotmasi, akanga ari slave. Saka vanhu vazhinji vakanga vachitaura ziprofiti yekuna Israel waitaura vari maslave wainyatsotaura shoko rimwe chairo rinonzwika. Alright, tichitsa mubhaibheri iri ratiri kushandisei. Moses anoti ndataura naMwari kana kuti Mwari vanditi ita ABC. Jona anonzi ndoda kukutuma kuNineveh. Handiti Elijah anonzi ita zvakati zvakati. Imimi pamunenge muchinyora izwi riri kuya kwamuri richikuti nyora izvi kana kuti dzingori pfungwa dzenyu dzekuti pamwe munenge madzidza stereki maona kuti pane zvakasara kana kuti mawana mukana wezvinhu zvakasara. Right. Inini handina kupinda chikoro kubva pandakaberekwa. Handina kupinda chikoro kana zuva rimwe chete. Saka asi kunyora mugoni? Handigoni. Saka bhaibheri zvandakaita ndaitoshandisiwa kuti vandibatsire kunyora. Saka zvandakanga ndichikura pandataura mudhara ndati anga ari kwekwe akanditindira sezvinhu izvi. Ndakapa taita shamwari naye kubva muna 2012. Okay, mina ndisati hamuna kuenda kuchikoro, hamugona kunyora asi kuverenga maigona? Ndogona kuverenga shona. Okay. Saka ndangositisa kuverenga shona but ndangotenga bhaibheri. Saka kana uchimanikidza kuverenga unopedzisira kudi wagona ndizvozvo. Saka uyu mudhara akandiudza kuti ndaimubvunza mibvunzo kuti apa panoti apa panoti iye vanditi zvino zvimwe zvinhu kuti ndikutaurire zvinonetsa kunzwisisa. Asi chitomanikidza kuenda kunonamata Mwari wachavhura kwete kuti mweya mutsvene. Kunamata bedzi wakanga uchingonamata uchiverenga bhaibheri uchinamata pane zvinhu zvinozovhurwa naMwari. Saka kupinda chikoro hatingopindiri kupinda chikoro hatidi kuverenga zvandakaverengerwa nemumwe munhu kana ndopinda chikoro chetheory kuti ndidzidziswe kuti bhaibheri ndofanira kuverenga sei. Asi chatinoita badzi kunamata tobvunza Mwari kuti tokumbira Mwari kuti atidzidzise kuti zvimwe zvinhu zvivhurike. Ndizvozvo. Saka pachinja tinenge tichitaura mubhaibheri zvinenge zvizaruko kuzarura bhaibheri kuti mamiriro arakaita chaizvo ndeapi. Pfungwa yenyu yekunyora bhaibheri handifungi kuti ndatanga kunyora bhaibheri patsva, handifungi kuti ndatanga kuinzwa nhasi. Pane mumwe zvakare akambotaurawo nyaya yekuti rega tinyore bhaibheri but iye hapo hatingataure nezvakasipo. Alright, ngatiti marinyora chingazondigutsa inini ndakabata mabhaibheri mairi kuti iri ndo rinenge riri kutaura chaizvo chaizvo compared kune riri kana kuti iri ndo riri kutaura chaizvo chaizvo compared kune riri randagara ndichiziva ndezvipi. Chinoitika ndechiti iro ezvinhu izvi Mwari zvawakaita wakauya kuzosunungura Africa zvokuti Jesu achitaura nevaJudha pana John 8 verse 22 anoti muchaziva chokwadi, chokwadi chacho kana machiziva chichakusunungurai. MaJudha akabvunza kuti isu tosunungurwa papi isusu tisina kumbira tasungwa? Tiri vana waAbhurahama kaisu tosunungurwa papa tinambobvira taita waranda. Chaita kuti wataurira tinambobvira waita waranda kuti waitaura chokwadi. Saka tinoda kuziva kuti akasunungurwa ndiani. Saka baba Johani wachiuya neevhangeri wachiparidza munhu. Saka igadhina randishashandisa rechitatu wakati evhangeri yawaiparidza ndekuti ndavaya kuzosunungura Africa. Wachitanga 1932 basi. Kana basi Africa yasunungurwa murungu anofanira kuti aite level nemunhu mutema. Mazuva tikutaura murungu akanga achitonga munhu mutema. Murungu ndiye akanga aine mapurazi. Murungu ndiye akanga achitonga Africa yese. Asiko zvino izvi munhu mutema akuzvitonga. Saka kuzvitonga kwemunhu mutema kana kuvhurika kwemunhu mutema kuri kuya every day. Nguva imwe neimwe munhu mutema ari kupota achipatika. Like zvino izvi tine vamwe vari kutotaurawo munyika dzino idzi kuti hatichadi varungu. Tina baba vaMugabe wakadzinga varungu munyika. Tine vanhu vakawanda ana maJulius Malema kuna South Africa uko hawachadi varungu. Saka vanhu vatema vari kunopedzisira vapatika. Apa saka tinoda kuti vabatsire kuti vachipatika kudaro
isawe nyaya yehurumende bedzi kuti tisati varungu munyika but ngaiti nyaya yeumwari nekuti zvinhu zvinofamba zviri chako pachikomborera Judha ndi Judha mwanangu tsvimbo yeushe kana mudonzo wemubati hazvibvi pasi petsoka dzako kusvika shiro achiuya saka tsvimbo yeushe nemudonzo wemubati tsvimbo yeushe kutonga nyika mudonzo wemubati chinamato saka hatigoni kuti zititonge vanhu tisina chitendero tinofanira kunge tine chitendero tine umambo zvinofamba zviri zvinhu izvi. Okay, tidzokera mashure titanga pakauya baba Nyowani 1931 1932 1914 ndo pakaberekwa 1932 achitanga basa pachitanga basa pawakaberekwa apa mabirthday hapana basa toda pakatanga basa raMwari vakutaura nemweya vaitaura here kuti kuchazove nerimwe Bhaibheri Nyowani zvata kuzwa kuti tikazodzokera kunena madzibaba vatati zvakubudikidza nababa Billiard baba Nyowani vachitanga kurira nemweya vakazvitaura yezvo zvazadzikiswa. Baba Nyowani aitaura baba wedu kuti izvo wana wenyu ngawadzidze kwete kudzidza kupinda chikoro but kudzidza umwari kuti ngawadzidze nekuti kumberi kwatiri kuenda uko pachauya vanhu vakadzidza vanobvunza mibvunzo vanoziya chamunoona munyika ino yeZimbabwe munoona ngawanda vanoparidza ivhangeri but ivhangeri yavo chinoita kuti inakidze isina simba isingarowesi ivhangeri ratiri kutaura yeBhaibheri idzo ratiri kutaura inorowesa kurohwa chaiko saka kana ivhangeri kona isati yakurowesa ndechikuti haina mwari ine wakakudzidzisai vanhu vakaba ndo vakakudzidzisai saka hazvivhundutsi saka unogona kutomira mustrata uchituka munanga agwazo dai so uri muparidzi uona asingatokuroyi asi ari president zvinoreva kuti zveivhangeri yako haina simba ukaona vhangeri uchiparidza vhangeri isingakurowesi haina simba saka iBhaibheri ratiri kutaura nekuvari baba Nyowani akataura kuti iri kana tatanga kutaura nezvaro iri hapatori nguva refu tisati tatanga kubvunzwa kuti zuva ripo varume vamborohwe baba Billiard ukaona usingarohwi hausati watanga kuparidza hausati watanga kutaura chokwadi saka Jesu ariti muchaziva chokwadi chichakusunungurai saka ngatizive chokwadi kuti chisunungurwe ndinokurudzira kuti vanhu ngaatore nguva munhu yekuteerera kuti usabate chinhu kungoti zo pandakabatiswa apa ndipapo tora nguva yekuti uite free uite pfungwa dzako dziite free ugone kusarudza kuti ichakanaka kuti ichakaipa mukati mebhuku ratiri kunyora unogona kutora chinhu chimwe chete wotoziva kuti ichi chichokwadi ichi aya manyepo saka apa dai zvaikwanisika mandipa mukana kuti ndinyatso kutsanangurire Bhaibheri racho rese aiwa chidimbu aiwa toda kumbotanga taziva nhoroondo yerikuru kubva Bhaibheri rimwe rezuva tozotanga kuchitaura manje zviri muBhaibheri kuti vanhu vadzidze padiki nepadiki bcause kakangotanga nekunopinda muBhaibheri bcause umwe mubvunzo unogona kubvunzwa nevanhu vanenge vachiona senge vatera vanogona kuti murume wako agara naye kawa angadai asina kugara ipapo ari kuchipatara chine rapo mapenzi bcause kwakuita ndo kunonzi kupenga chaiwo muno ndingati pindurai mibvunzo iyoyo muchipindura munhu anyora ari kubvunza kuti imi baba emimika zvamuri kutaura kaizvi makutamba neumwari hamufanira kunge makagara ipapo muchitaura asi mufanira kunge muchitorapwa muri kuchipatara wana wakada Jesu Kristu achitaura anoti zo Nyowani akauya asingadyi asinganwi asi vanhu vakamuti n'anga ini ndakauya ndichidya nekunwa vanhu vakati anogara uye chidakwa saka vanhu vakawanda vanotaura zvakawanda saka ndati so kana usati watanga kushoropodzwa hausati watanga kutaura umwari uri serious kana tichitaura umwari uri serious panofana kusumuka vanhu vanotyisa kuuya kuzobata okay handi pakuti tinorinyora mati mamugona kunyora mune vanhu vamunoshanda navo vanenge vachinyora imi munenge muchingotaura chete kuti zvakati changu kutsanangura nhoroondo yeBhaibheri sezvatakaita pakunyora kwatakaenda ndakatora nguva yekuti titore video yekutorwa video ndichitsanangura zvese zvakanga zviripo uyotora hake nguva yekunyora saka ndozviripo then uzokuverengerai imono kuti aiwa apa wasiya kana kuti apa zvimwe zvine zvasiri ichokwadi alright naMwari mukunamata kwenyu munotaurirana sei imimi baba one on one yenyu naMwari munotaurana sei kuti vanhu zvechokwadi toziva kana kuti nyange zvedu zvinogona kuzotinetsa kugamuchira asi nekufamba kwenguva togona kuziva kuti paitaura baba Billiard zvechokwadi vaikwanisa kutaura naMwari
chinoitika ndechoti zo ina nditaura naMwari kuti hatidi kutaura nzira yekuti zo titi totaura naMwari sezvinotaura vamwe pabhuku ratiri kugadzira toda kubudisa pachena kuti zo vanhu ezvinoizva vari kuteera chiKristu vari kunyepa mafalse prophet ese ndiJesus Kristu akadaro. Okay. Kuti mazuva anoteerayo vanhu vanenge vachiti zo Kristu vanenge vachinyepa. Saka kana tichiti kunyepa ndaropa kuti Jesus Kristu pana Matthew 24 anoti makanzwa vanhu vachiti Kristu ari pakati, Kristu ari pakati, Kristu ari kuponesa, uyai mudhirivharwe, vanhu ivo vari kunyepa. Asi obva titi kuuya kwemwanakomana wemunhu anopenya semheni kumabvazuva ovheneka zvinosvika kumadokera, pane chitunha chake panenge paine magora. Saka Kristu ari kuti paanouya vanhu avatombomuziva, vachatozomuziva atofawo iko. Saka atizo pane chitunha ndo panenge paine magora. Pati ungadaro kaisusu takamirira kakudzoka kwake mozoti ayo Kristu haasi kuzodzoka. Aizvi ende futi kana achidzoka haadzoki achinzwi Kristu. Anofanira kudzoka nekuti zita rekuti Kristu izita rechiGiriki kai. Saka kana achinzi Kristu zvinova kuti ndoye kuGiriki. Saka anofanira kuti kana achidzoka kudenga hakuna mazita. Saka ndogona pamwe pandakatogara kanemi Jesus ipapo pamweni nekuti kudenga hakuna mazita. Kudenga kushandiswe mazita. Tikatarisa ana Daniel 9 anoti ndakaona harahwa ati ndakaona Mwari. Tikataura ana Revelation paanotaura muombero yekudenga pana zvakazarurwa 5 anoti zo kudenga kwakanga kuine mumwe akanga agara pachigaro nevakuru 24 vakanga vakakomba chigaro chaMwari. Anoti haataurwi mazita. Kudenga hakutaurwi zvemazita kuti zokuna Gabriel ndazoona Gabriel ndazoona aiyo izita. Chinhu chese chine zita ndechiri panyika. Chinhu chiri kudenga hachina zita nekuti munhu akadumidza chinhu zita ndiAdamu ndopatanga zita. Okay. Saka kuti tichazoziva sei isusu kuti mwanakomana akadzoka kechi2 samatati hanzi muchazotozviziva atovigwa pamwe akatovigwa kudhara isitakamirira chingonzimirira kudzoka kwaKristu akatovigwa ndatizopa anouya Kristu anoti haati ndichauya ndiri Kristu anoti zomuchaona mwanakomana acho ari mumasimba ababa ari mumbiri ababa zvinoreva kuti mwanakomana haasi kuzoya kuri kune ababa asi mwanakomana anenge ari mumbiri ani yababa. Alright. Saka muchitidzidzisa isusu semaKristu akatouya here kana kuti asatauya? Baba wakatouya mwanakomana ari mumbiri yavo. Okay. Alright. Hadzokere kuBhaibheri. Mataura kuti munenge musina New Testament. Bhaibheri ito rinenge richinyorwa. Bhaibheri idzo ndiri ne New Testament. Iri rekare harina New Testament. Ko yatiri kuti New Testament. Old Testament yese. Saka inenge yanyuka. Nekuti vari kuti zo New Testament vari kuitangira pana Matthew. Ndopatanga New Testament. Matthew byanzi mazitateguru aJesu. Matthew 1. Kana ikati mazitateguru aJesu zvinoreva kuti taakutoverenga kuti zo kubva kuna Abrahamu ndo mazitateguru aJesu. Tobva totaura Jesu akazoberekwa, Jesu akatonochecheudzwa pazuva rechi8 iNew Testament kana iOld Testament. Jesu apedza kuti chicheudzwa akatoti mai vake vane 40 days akatoendeswa kutemberi kunomuratidza kutemberi. iOld Testament inoita zvese izvozvo. Jesu akatokura achinobvunza vadzidzi muchechi iOld Testament yese kusvika Jesu achibhabhatidzwa naJowani Old Testament. Nekuti Johani wacho aritobhabhatidza Jesu mwanakomana waZakaria. Zakaria abatwa nemweya achita basa remukati metemberi yeOld Testament. Okay. Saka Jesu aitoenda kuJerusarema kuchechi yechi yeOld Testament. Chechi yeJerusarema yakatanga munhu akatanga nayo ndiMozisi ikazovakwa naSolomoni. But iOld Testament yese iyoyo. Saka hakuna New Testament muBhaibheri. Saka zvinhu zvatingangotaura kuti muBhaibheri hamuna New Testament. Adamu munhu mutema. Mwari vari kuziva kuAfrica. Kana Mwari wakati zo Abrahama ibva munyika yako uende kunyika yandichakuratidzira. Nyika yake iAsia ndiyo yakapiwa rudzi rwaShemu. Ndokwakubviswa Abrahama. Achibva aiswa kuKenani. kuKenani ndokuAfrica. Saka mungaende kune munhu asiri kukudeedza here? Kana ndikakudeidzai munoenda kunani? Kwandiri. Saka Mwari wakanga ari kunyika yeKenani. Kenani ndiyo nyika ina vanhu vatema. Alright. Pasaka hatingati here chamuri kudai mimi kunyora Bhaibheri rinopa mabasa akaitwa nemunhu mutema muchibvisa zvakanyorwa zvinonyanya kuratidza kuti varungu ndo vanenge vari kudominata machapters ari muBhaibheri. Hapaso pamuri kugunun'una naBheri pane kuti muti tiri kunyora Bhaibheri ito. Aiwa. Chinhu chiri kuitika iBhaibheri idzo ratoda kunyora. Nekuti izvo zvinhu zviri kuitika muBhaibheri. Bhaibheri rinopera panorwerwa Jesu pamuchinjikwa.
runofanira kuti ropera panozobviwa pana Jesu arora pamuchinjikwa kusvika pana Nyowani ari pachitsuwa chePatmos ndiyo mudzidzo yaJesu yekupedzisira rabva rapera saka iri pandoti rinopera Jesu achirorwa muchinjikwa. Bhaibheri ratiri kugadzira rine magadheni matatu anoitika sekutaura kwandaita. Saka mukati memagadheni umu, gadheni rekutanga nderaAdamu naEvha, gadheni rechipiri rakaiswa naShemu naJafeti naHamu. Iri rakanga rina Adamu naEvha nenyoka, Shemu naJafeti naHamu. Pane gadheni rechitatu ritorimo muZimbabwe muno. Iro ndo ratinoda kuti iro ndo rine New Testament. Rekuti Jesus Christ achibhabhatidzwa akanga akura ane 29 years paanobhabhatidzwa naJohani achitanga basa. Saka hatigoni kuti New Testament munhu achembera kudaro. Alright, ndapanzwa. Zvingandiite kuti ndibvume zvese zvamuri kutaura because muri munhu one. Mune mumwe here angauye kwandiri usokugara paside pangu apo otsigira kuti zvekutaurwa naBaba Billiard izvi ichokwadi because apa muri kutaura muri one. Chinoitika nacho chisaruko chinouya kumunhu muwani. Kana ndazarukirwa ndo vandakutsanangurirai. Ndapedza kutsanangurirai chamukuona ndichida kunyora bhuku. Awa ndiri kuti wakatibirawa zvawakaita kuti zvaparidzi wedu waparidzi zvinhu zvisinganyorwi. Ina uitire munhu angoitaura tichitaura ingobuda masocial media yatopera but inobva yatopera vhani. Munhu mukaparidza kuchechi tikarita kokoko nemuchiparidza zvatopera. Asi zvikanyorwa kana zvikanyorwa zvisakare zvinozoverengwa naningi kusvika mageneration achingotera zvakanyorwa. But kana video yakapfupi yawana wasina mavideo ese ana ushaika wanzani ana gringo wana wasina nikuda kwei it's a video but Bhaibheri riri kurarama. Saka mukati memabhaibheri mune mabhaibheri mairi ravanoti Kurani neravanoti Bhaibheri. Saka mabhaibheri mairi ese anobva pana Abrahamu chizukuru chaAbrahamu. Saka hapana munhu mutema paanobatana nawo vanhu ivavo. Saka muchiona tichida kuita bhaibheri idzo hapana chinokubatanidzai naKristu. Okay, saka pane here pamungati mumbotora chirandidzo kuti munobvumira nazvo kuti mati vakuru vari kunzi maprofeti ezvinezvi ava vari kutungamirira mazisondo akawanda hamubvumirani navo nekuti vaneka umbavha mukati. Aiyo awa wana umbavha awatoda kutonzwirwa tsitsi kuti watitendeuke wapinde muchinamato chaMwari chaicho. Nekuti chinonzi chiKristu Jesu akati zovana Kristu achawanda. Munhu kana ari mumwe chete sezvandataura kuti ana MadziBaba kana ari mumwe chete anonzi Kristu kana wakawanda wakunzi ana Kristu. Saka kana mukanzi muri muKristu imimi ndima yaitaurwa naJesu kuti muri mbavha. Okay, asi vanhu vangakubhilivhei sei Baba Billiard kuti murume akagara apa regai tigare pasi timuteerere nekuti zvichida zvaari kutaura kaizvi zviri kubva kuna Mwari? No, musi waticharonga tiri tese kuti Bhaibheri mamiriro arinofanira kunge rakaita ndeaya. Muchinyatsokunzwa kuti zono munhu mutema akavhurwa papi akavharwa papi akavhurwa papi akavharwa papi, ipapo ndo patichanyatsokuona kuti no zvedi kuti chinhu chinoitika muBhaibheri ratiri kunyora harisi read out nekuti muchafunga kuti apa dare pakanyepwa. Toda kutaura zvinhu zvingori straight kuti apa point yatosvika papoint harina doubt. Okay, ayo muri kuzvinzwira ndiBaba Billiard vari kutaura nyaya yekuti ayo pane zvakawanda zvisingazivikanwi kunyanya nemwana wemunhu mutema zviri muBhaibheri. Uyewo zvakare vati Bhaibheri vakatanga kunyora hongu ndiwo munhu mumwe chete asvika pachidanho kana kuti apiwa mukana iwoyo handizivi kuti kubva kuna Mwari here kana kuti kubva kuna Baba Johani, asi zvakawanda ndinoimba kuti tichazvinzwa muBhaibheri ravari kunyora. Tinoona kuti Bhaibheri ndikotsi. Baba Billiard, mashoko enyu kupedzisira kumunhu akateerera nenyaya yenyu yekuti munoda kunyora Bhaibheri idra. Mashoko ekupedzisira ndekuti Bhaibheri ratinoda kunyora iri vanhu vaMwari nderekuti ngatitorei time yekuriteerera ende munhu mutema ngaatsvage nzira kuti angasunungurwe sei. Mwari wangatibatsire kuti tisununguke sei, asi Mwari wakatigadzira nzira yekuti tisunungura gari isu tisi tichiri kuramba. Saka munhu wese enda unogara pasi utange watsvaka Mwari usati watanga kutsvaga kana kuvhotera mumwe munhu. Ndisati ndakuvhoterai baba, ndifanira kuti nditange ndatsvaga Mwari kuti Mwari iye ari kusaiti kwangu here, ini ndakavhotera Mwari here, Mwari wari kundivhotera here inini.
ndikudivi naMwari ndisandatanga kuita chinhu chipi nechipi chandinofa kuita. Mwari wakayozvotisunungura munyika ino yeZimbabwe ndiyo inonzi capital city yeAfrica. But hatisati takuzviziva, hatifaniri kunge tichitambudzika zvatiri kuita kuti ubatwa nemazanophobia, tichitakurwa tichirepwa nemaguma. Nyika ino ndiyo inonzi Canaan inoerera uchi nemukaka. Asi mbavha ndo dzakaya dzikavhara kuti tisawane zvatinofanira kuwana mabenefit enyika. Mazvinzwira baba zati kutaura warungu ndo akativharira. Handiriya ayo mashoko ababa Billiard ina handina chekuwedzera kana kubvisa. Vauya vakazvimirira. Kana paine vane mubvunzo kana vaine zvoda kutaura, comment section iripo, baba vachaverenga vagozokupindurai zvakare muchirongwa chinotevera. Ndoziva kuti nyaya iyi kana ichinge yatanga so tinogona kusabvumirana kana kuwirirana, asi kutaura kwandaita mashoko avataura ndeababa Billiard. Ngasanganei mune zvimwe zvirongwa vacha zvakare vakuti tsanangurira kuti matinotakana kuna Genesis. Genesis 1 verse 1 inoti patichatanga chirongwa chinotevera ndo vhesi rekutanga ravachatipa ratichazokwanisa kuwana muBhaibheri idzva ravari kunyora. Zita ndinonzi Robert Tafumani.